muri yeZimbabwe. Aiwa, takaona kuti SADC inge yakanyarara panhau dzemafresh elections muZimbabwe, asi unoona kuti muzara nhasi aiwa bepa remuAfrica rinobudisa nhau dzekuti aiwa SADC inozoona kuti masubmissions akaitwa navanelson Chamisa, maresolutions avaitaura kuti aiwa he is the main opposition muZimbabwe azonyatsobuda pachena, chikwati chazonyatsobuda pachena, uye SADC yakuchita madue processes kuti yochiita which next step forward towards mafresh elections munyika yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe usati waenderera mberi nokurudzira wasubscribe wolike woturn on the bell icon tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live, nokuti muzara nhasi mubepa remuAfrica munobuda muchinzi SADC has noted the Zimbabwean main opposition leader Nelson Chamisa submissions that only a fresh election can resolve the political crisis in Zimbabwe, which was brought about by the 23 to 24 August 2023 seriously flawed electoral processes. Saka vachiendera mberi vanoti all SADC due processes could not be processed without the main opposition leader Nelson Chamisa. This is the main man, the key with Chamisa back after the stumbling block thrown his way by ZANU-PF in Mnangagwa. SADC due processes are now back on track. Sanozvaya zvichitaurwa nevari kufambira nyaya idzi vemuAfrica vachiti aiwa SADC yakuchiona kuti aiwa vaNelson Chamisa ndo the main opposition, kunyangwe bato ravo ravaitungamira reTSHABANGU rakainfiltratewa, asi vakuchizozviona manje kuti kubva pawakangofoma nepavari in his way kufoma new political party blue movement, aiwa vari kuona kuti vaNelson Chamisa ndo vane chaunga. Muri yeZimbabwe ndo mashoko atati kuupdatei panhau dzemafresh elections muZimbabwe. Sanokurudzira kubva wapinda mucomment section medu wotudza mafungiro ako, usakangana kusubscribe kulike kuchonota on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.